Greetings, and more greetings to you good people. My name is DJ Oli and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, turn your subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wangu wagara uri mugaro wepanapa dangu kutenda nekuti asai nokunuza kubhadhara rendi. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Ndisandaenda kumbere dangu kutendai. Thank you very much for 53,000 subscribers. Turikufamba ndokutendai nerutsigiro rwenyu. Right, nyaya ndikufamba nayo zvamanje inyaya inosiririsa, inyaya yevana vaviri vafa vachitambisa mvura, vachitambira mumadhaga. Saka ndangoya kuti ndingokuchenjedzaiwo hama dzangu kuti mvura iri kunaya iyi, mafloods ariko aya, ngatitarisei vana zvekuti tiri kuenda kumbagu, vana vaenda kumbagu, vana vari kutamba nemvura ma1 chaiwo. Saka ndo the main reason why ndauya nenyaya inoi panapa, kuti ndikuoneseiwo tibatsiranewo kuvatsigiri kuti tinge tiri safe tese. Handitika ngatichengetei vana please, musasiye vana vachibuda kuchinaya. Vana kana vachibva kuchikoro ngavabve kuchikoro vanange kumba straight. Handitika saka ndisandapinda munyaya yangu zvizere. Ndurungoti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa ndibate, namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame namba idzodzo, toita sei tofambira nyaya dzacho. Handitika right, hanzi gwenzi rephytomed richiripo. Kana uri kuJohannesburg nenzvimbo dzakatenderedza, bata vanonzi mai Robert panamba dzepamusoro idzo. Kana uri kuCape Town bata Fochi. Kana uri kuZimbabwe wobata musikana anonzi Nyari. Handitika ndivo vanhu vacho vari kuita zvinhu zvamanje. Gwenzi iri rinoshanda, ndakamborishandisawo ndikatoonawo kuti rinoita sei rinobatsira. Handitika saka kana une musoro, une musana, une mudumbu, une zvirwere zvepabonde, uchida kucleana system, bata vanhu ivava. Ndo vanhu vacho vanokuitira vanokuitira mudhiginyira wacho. Then mashoko ari kubva kuna Owen ari kutaura izvo kuti kuregister kambani yanyore munyika yeSouth Africa. Handitika hazvichanetse, chinongodiwa chete ipassport yako. Passport yako chete, ungave uri mhiri kwemakungwa, ungave uri kupi, chinodiwa chete passport yako. Saka bata Owen panamba idzo dziri pascreen idzo, womutaura kuti Owen ndabva nekuna DJ Holly, vari kutaura ivo kuti iwewe ndiwe munhu wacho ari kuita zvinhu zvamanje. Handitika right, nyaya yangu ndo iyo irapo iyo. 2 kids died in a shallow pool. Mawana. 2 boys died after a drowning incident while playing in a shallow pool in Norton on Tuesday. The two, who were grade 4 students at Vimbai Primary School, were playing in a muddy pool near a small farm when the tragedy struck. A witness said the boys failed to swim across the muddy pool. Ndozvangachitaura zvazvo kuti ngatitarisei vana pavanotambira uye zvakamira sei. Handitika and then zviri kuzonzi pamberi apo, these 2 boys were playing in a muddy waters but failed to get out when they reached the deep end. They were 4 and only 2 managed to swim out of the water. The survivors came out screaming when help came. It was too late for the 2 who had already died, they said. Mazvinzwira mega kuti vana vanoda kutariswa. Vana vanofanira kuzikanwa kuti vari kutambira papi, zvakamira sei, nemvura iri kunaya iyi. Let's be safe, ngatichengetedzei vana. Handitika ndonyanga tikufamba nayo zvamanje. As for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now.